Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mpata family taiti naKiki voshurwa kuZimbabwe mushure mekunge vatadza kuratidza vanhu dzimba dzevabereki vavo. Vanhu vari kuvava, vari kudedzera kuti chii chakadaro chinenge ngozi, sei muchitadza kutiratidza dzimba dzevabereki venyu asi bhizi kuda kutiratidza mahotera, bhizi kuda kutiratidza dzimba dzana gogo Chihoro. Chii chakadaro? Andizi guys, vamwe vari kudedzera kuti aiwa kuromba ndozvavakaita. Taiti naKiki vakanyora paFacebook pavo vakati our hotel room in Harare, Zimbabwe. Ipapo manje vazukuru vambuya neanda vakabva vatsamwa. Aripo mumwe munhu auya akati vese vari 2 hapana ane kumba kwake, fake life vabereki vachigara mumwena. Mumwe munhu akati zviri pachena kuti vanhu ava havana panoti pavo panodadisa, bhizi kutiratidza masango nemahoteri nekwaChihoro. Mumwe munhu akati now you are showing us hotel, what about your parents' house and your parents' in-laws house? Mumwe munhu akati before showing us zvese izvi zvamuri kutaura, please show us pamunogara. Ingwani tagara tiringochema toda kuona nevabereki venyu, muite zvinongoita mamwe macontent creator. Mumwe munhu akati enjoy and thank you for not showing them your parents house until they mind their own business. Saka papane mixed reactions. Varipo vamwe vanhu vari kuti aiwa siyanai naTaiti naKiki, they don't need to justify themselves. Asi vakawanda vanhu vari kudedzera kuti aiwa Taiti naKiki vari wrong, they are supposed to show us their family nedzimba. Vari kunyara kutadza kuda kutiratidza dzimba pavanogara asi bhizi kuda kutiratidza mahotera nekutiratidza imba yagogo Chihoro. Iyi inonzi fake life yavari kurarama kana vabereki vari kutadza kutiratidza. Andizi guys unoti kudi vamwe vanhu vari kuti aiwa ndokuromba kwacho ndozvinoitika kana munhu akaromba, ndonyaya iripo. Asi vo Taiti naKiki varipo pavabuda vachidedzera kuti taenda kunotenga macheya edu emba yedu. Saka you never know kuti which one is which. Pamwe vanemba vanhu havazivi zvavo. Thank you.